Hello and welcome to ZimDI TV online, streaming live from the capital city of Harare. And thank you for liking our page, and for sure you will never miss any program, because as soon as we go on air live you will get a notification. And please also share our programs so that your friends will never miss our exciting and informative programs. And for those who have interesting issues that they think we can discuss or that is happening in their communities, please send us a WhatsApp message or just to call us on 071068 670. I repeat the number again, 0715068670. We will be there, or we will invite you to come to the studios so that we can talk about it. And even when we are live, when you are having internet connection challenges, you can also send your comment or views via the same WhatsApp number. Today in the studio I have a woman who went to the hospital seeking medical attention, but what happened later is said. For some she can be a victim, for others it's an unfortunate incident, but we all go to the hospital to seek medical services so that we can come out better and healthy. But in this case it's a different story. Please note, the purpose of this program is not to attack anyone. The purpose of this program is not to attack the hospital. The purpose of this program is to discuss issues as they happen, as we try and find out the solutions to some of the challenges that might be happening to you and me. Nothing. Turikutaura nyaya yevanhukadzi vakaenda kuchipatara cheParere Nyatwa hospital uko vakange vaenda kunobatsirwa mwana, asi pavakabva kuchipatara pavakazodischargewa vakange vatove nedambudziko guru kukunda ravakapinda naro muchipatara imomo. Pavakapinda muchipatara vakazobuda ruoko rwavo rwave kuda kutodamburwa. Vanhukadzi ava tavasheedza nhasi kustudio kuti titaure navo nyaya yekuti chii chakaitika kubva musi wavakapinda muchipatara kusvika musi wavakazobuda, uyewo nerubatsiro rwavakawana, kana vakawana, kana vasina kuwana rubatsiro. Toda kuziva kuti kosei vari kushaya rubatsiro irworwo. Vanhukadzi, ndinokugamuchirai kuchirongwa. Taurisai kuti vanhu vanyatsonzwa. Vanhukadzi vandinawo muchirongwa vanonzi Netsai Matibe. Vanhukadzi Netsai Matibe, ndinokugamuchirai kuchirongwa. Makaenda kuchipatara muswani kuParere Nyatwa hospital? Ndakaenda muswa 19. Ndakasungunuka ndandine nhombo. Muswa 19 mwedzi upi? 19 August 2014. Ndakasungunuka mwana kune handi paPoli. Ndobva chivakuru charamba kubuda. Ndobva ndadeedzerwa ambulance ndikaiswa kuParere Nyatwa. Ndekupi kwamakasunungirira mwana? Kunehanda. Kudziwarasekwa extension Kunehanda clinic. Ndobva ndatakurwa neambulance ndikaiswa kuParere Nyatwa. Ndakarara ndakadaro ndinobviswa chivakuru. Ndobva ndazobviswa mangwana masikati. Ndabviswa mangwana masikati ndichipinda mutheatre. Vakaona ndakanga ndakasungwa ruoko. Ndobva ndabviswa changa chakasunga ruoko. Changa chasungirwe chakasunga ruoko ichocho? Vaida kutora tsinga achitora ropa. Saka pakabvisa ndobva ndazobviswa chevakuru. Ndakumaodzi pandakapepuka mainjection apera, ndandakazvimba ruoko mukati pazasi pezvigunwa pandopanga pakazvimba. Ndichibva ndabvunza nesi anga arimo kuti ko ruoko rwangu rakazvimba apa. Ndobva vati ndakudeedzerai dokta. Saka dokta akauya. Dokta auya akasvikondibaya mainjection. Abaya mainjection akati musatarisa. Saka ini ruoko rwaro rwatoo nechivevewo rwafuriza. Saka ndakadaro ndakaramba ndakadaro. Saka paakati changa chasungwa changa chabviswa here? Changa chatobviswa. Saka dokta paakasvika akasviko aidambura pisi. It's like madamburiro aiita aitobvisa nyama. Saka pakudambura kwakaita akadambura muri muwadhi imomo? Handina kwandakaiswa, akatondibvisira muwadhi mune vanhu.
akadambura tsinga dzese dzezvigunwe akatoita kutobvisa pisi yenyama. Saka pakubvisa kwaakaita akadambura pisi yakakura kudai kusvika uku. Ndobva adambura paidambura nababa. Akadambura kudai kusvika uku. Ndobva adambura futi zvine akadzivhura futi zvemuno mukati akabvisa futi zvimwe pisi. Saka abvisa imwe pisi zvigunwa zvisina support. Bhozi anga abvisa tsinga dzese. Saka ndirimo ndakaita zinge 3 days ndisina kudreswa. Vanga vakangoisa rimwe jira pasi, rimwe pamusoro. Blood raiyerera richienda pajira riri pasi. Saka rwakangodaro madoctors ndobva ndabviswa kunhanikire kumaternity vachindiisa kumaodzi. Ndakaendeswa neambulance. Ndasvika kumaodzi handina kumbodreswa. Ndaingogara rakavharwa kudaro vachingochinja machira. Saka ndobva ndabvunza kuti kwena handisi kudreswa sei. Svika takatomirira kunzwa menstruation kumadoctors. Ndaibvunza vakomana vanodresa. Manesedi. Zvikanzi takatomirira menstruation kubva kumadoctors yenyu hapana chavari kutaura. Saka madoctors aiuya kuseni kwega kwega vokomba bhedhi vachitoita meeting yavo varipo neruoko irworwo. Saka vaiti chii pavanenge vakakomba bhedhi pavo? Vaibvunzana kuti toita sei neruoko. Saka ndo pakauya umwe nesi panga paine umwe mudhokita wechikadzi akati she will sue you. Bhozi muri kuzviona here kuti nyaya yamuri kuita haisi kuita. Zvikanzi munhu uyu kuti isu titi ruoko rwake takutoshaya kuti toruita sei. Saka ndo pandakangotanga kuvisa vaiisa betadine tokuchitanga kutobhandeja rwakadaro but zvigunwe zvavo zvakutanga kusviba kuno kumusoro ruchitoratidza kuti ruri kudzika. Asa apa muri kutaura kuti ruoko rwekuno rwakanga rwakanaka serumwe ruoko rwamina. Ruoko rwavo ruchitori right. Seru rwamuri kusumudza. Bhozi ndaitoshanda mushopu ndinda ndichitori patiwo. Okay. Saka ndo ruoko rwandaitoshandisa. Saka ndadaro ruoko rwanga rwakazvimba. Kana kuti rusumudza chaiko ndaitotambura. Ndobva ndavati zvatakuita dokita uya kutaura navamwe wake uko tikaita zvekuvadimbura ruoko tobvisa nemugokoro ndikati zviti zviri nani mundiburitse. Ndobva tanetsana zvika todi ndikati aiwa kuita zviri nani mutondiburitsa. Saka apa vairamba chete vachingoti vada kudimbura ruoko. Zvikanzi iwe ukabuda hakuna madoctors aunowana emabhonzo. Ndikati aiwa kuita zviri nani mundiburitse ndinonorarama ndiri kokumba. Ndobva ndakabuda. Ndakatozobuda masikati vanga vasingatodi kuti ndibude. Ndobva ndazonyorerwa napfidza. Tsamba yatinayo panapa. Handitika. Ndidhokita Pfidza vakaninyorera kuti ndibude. Ndabuda kuti ndiende kumba kuti ndifambe ndandisingatokwanisi. Bhozi blood rese ranga rapera muviri. Ndakatorarama nenyasha chaiko kuti ndiende. Ndakabuda ini mwana anga atone 2 days aburitswa. Mwana atoenda kumba kare. Atokuenda kumba bhozi ndandisingakwanisi kuyamwisa mwana ndandisisina blood mumiri. Saka mukaka wangu asingabudi. Mwana atata kuti tairarama nekutotenga mukaka womagaba. Yari kumba imi muri kuchipatara. Saka pandakaburitswa kuenda kumba ruoko rwangu rwakazvimba. Handina kana chandaikwanisa kana kumuka. Ndaitoitawo munhu uya wokutozoya ndomutswa ndogezwa. Ndikagezwa zvese ndotozorwa mafuta handina chandaigona nokuti ndakanga ndiri munhu airarama nokushandisa right hand. Ndako kumba ndobva ndamboenda kuno umwe dokita akati ruoko rwenyu harusina chiyamuri bhozi masvibira ruri kuita kauro mufanira kuziva kuti ruoko rukasviba zvigunwe zvichidzika kudai. Dokita wekupa makaenda musingataure henyu zita ndewekudzara sekwa ikoko here? Ndiwe pakuwadzana 2. Kuwadzana 2. Akati masvibira ari kuita zvigunwe zvenyu zvigunwe zvese zvichatodonha pasisina rarama nokuti makabviswa tsinga dzese dzinobata zvigunwe. Ndobva ati isichatakungokwanisa nje kuti tingokudresa ichite kuti ronda riite serinooma. Kukwari kwa dokita ikoko. Ndobva ndadreswa. Saka pandakadreswa mazuva ndifunga ndakadreswa kwe 1 week. Mari ichibva yapera. Chibva ndagara kumba saka ndangotengawo betadine ndichizora ndichidreswa nekumba ndega nevamwe vangu. Saka ruchibva rwatanga pa 7 months chakatanga kudonha chigunwe chikuru ichi. Ngoti pupa pandinobvisa bhandeji chobva chapaone bhandeji iro. Chadonha chigunwe chikuru 7 months ndopakabva pashaya mwana. Haana kurwara haana kudi anga akatosimba. Ndopakatanga kuchiteera zvigunwe zvese kuchidonha. Muchingoti mukapa munobvisa bhandeji nechigunu chichitosarawo pasi. Chichitobvisa bhandeji zvisara nobva zvese zvachisara nobva ndasara ndisisina. Saka ndobva zvasara ese kumusoro anga amaronda.
ndobva ndaramba ndichingodizora betadine yaya kusvika maronda adi apera aoma. Saka pakuoma kwemaronda chakandinetsa apa pachijoini changa chapo apa pabhonzo iri kuti ronda iri riome rakanditorera nguva. Chimbomira tiri pachirongwa ZimDI TV streaming live from the capital city of Harare. Nhasi muchirongwa tina vahanzvadzi Netsai Mative kubva mumusha weDzivarasekwa apo tiri kutaura nyaya dambudziko ravakasangana naro apo vakaenda kuchipatara cheParere Nyatwa vachida kunosununguka mwana wavo ikoko. Vanoti ivo pavakaenda kunosununguka vakasunungukira kuDzivarasekwa asi chevakuru hachina kunge chabuda zvakanaka ndobva vaya rifewa kuParere Nyatwa kuti vanobatsirwa. Dambudziko ravakaenda naro rakanga riri rekubatsirwa mwana asi pavakazobuda ruoko rwavo rwanga rwaita zvamuri kuona pavidhiyo. Ndiyo nyaya yatiri kutaura nyayo. Kana paine vanhu vakambosanganawo nedambudziko rakaita sairori tinokumbira kuti musende mameseji yenyu muchitipo maideas kana kuvapa maideas kuti kana munhu uchinge wasangana nedambudziko rakadai so wapinda muchipatara unobatsirwa sei. Ndingatimboverenga mameseji ari panapa. Robson Mwachande anataura kuti ari kupi atiwo vakaitwa sei ruoko rwavo ndiyo nyaya yavari kutaura nezvayo. Noah Mariga, the problem is that they do not want the core practice on a human body. How can they do that evil thing? Rega itinzwa kuti nyaya inofambiswa sei. Zvakanzi naNG Julia Manyanga morning tapfuma morning NG. Nhasi muchirongwa tina vahanzvadzi Netsai Mative kubva kumusha kweDzivarasekwa avo vari kutitsanangurira nyaya yedambudziko ravakasangana naro mumashure mekunge vapinda muchipatara. Enderai henyu mberi vahanzvadzi. Ndabuda ndakumba saka rakandinetsa kuoma bhosi uku kwacho kuti kuome uku kwakudhonza iyi nyama iri uku iri kuti apa pavharike kutopera kwarakaita ruoko handiwo mwiri wangu ndakasimba asi apa rwakadzikira nyaya kuti rwari ruchidhonza nyama iri uku neiyi kuti zibatane uku kuseri uku richidhonza nyama iri uku neiyi kuti ribatane. Saka zvinhu zvakanditorerawo nguva kana kuti ndifambe ndandisisina simba mwiri. Hanzi naGrace Sivanda, you are not clear of what really happened to the end. Grace, I urge you to also listen as she explains to what happened to the head. Then you'll get to know. We still have time. Zvakanzi naMichael Pavari, Mwari ngavatitire nyasha. Tinovimba vanotitira nyasha. Taura yenyu hanzvadzi. Ratanga kupora rwakatanga kuoma ruchibva uku ruchienda uku saka rwakasarira apa ndopakanitorera nguva kuti ruome. Semunhu anga achirwadziwa ndanda nepeni yokufirwa nemwana futi nepeni yeruoko. Saka ndakadzokera ndofunga pakutosirima ndikapera futizve apa mwoyo wangu wachipisa futizve kuti saka ndakachekerwa iye handisisina munhu wacho ndakachekerwa. Saka zvinhu zvakanditorera nguva zvichindirwadza kubasa handichaende vana kuchikoro ndandine mwana umwe anga form 3 mwana hana kukwanisa kuenda kuchikoro ndandachibhadhara ofisi mwana hana kuenda kuchikoro zvakabva zvakanyanya kuzondirwadza zvakanyanyisisa nokuti ndandichiona nevana vangu. Masangana nedambudziko iri muvanzvadzi makambodzokera here kuParere Nyatwa kunovaudza kuti ruoko rwiye rwamaida kudambura richine zvigumwe honai zvaraita pari zvino. Ina handina kukwanisa kudzokera bhozi ndanda kutya kuti ndogona kungonosvika vakandibaya injection futi zvakandibvisa ruoko rwangu. Okay. Kuenda chete kungonovaudza kuti dambudziko randinaro kana kuti pandave pari zvino mumashure mekunge ndauya kuchipatara mazondischarger sezvo mataura kuti andana chiremba vaimbouya vachiungana vachidhiskasa nezveruoko rwekuti toridimbura here toita sei. Makazombodzokera here kwavari kunovaudza izvozvo? Ina handina kudzokera ndandine chitarisiro yekuti ivo ndovachandifonera because vaiziva kuti vakaparadza ruoko rwangu. Handirika muri kuzvinzwa zvakanzi naPatricia Manlovu Manyara, she must sue the doctors. I think the doctor who operated her was experimenting on her. That's bad practice. I would question such a doctor, and experiment on a human beings is not on human beings is not right. Are they following good practice or my doctors akatenga certificates? Comment weri kubva kuna Patricia ari kuti munokwanisa kusuwa madoctors iwaya. Zvakanzi naNG, very sorry my dear. Takataura nyaya yekuti
imi hamuna kukwanisa kuenda kuchipatara kunovaudza nekuti maifungidzira kuti vachazokufonerawo kubvunza kuti zvaapapi. Saka hamuna kana zuva ramakazombinda kwavari kuparire nyatwa kunovaudza kuti honai zvaita ruoko rwangu? Ndakazodzokera musi wa30 May 30 May this year. Ndakuenda kunovati ini ndoita sei nenyaya yangu. Makasikoonani koko masvika kuparire makafamba sei? Ndakasvika ndikaenda kunorapwa vana vadiki. Vakati tiri ndionewo mapepa enyu ndikavaratidza. Vakati vakambobvunza sister in charge vandakabvunza vanga ine mwoyo wakanaka. Nokuti vakatomboita kutombotenderera kune vamwe vese mametron vachibvunza kuti toita sei nenyaya iyi. Ndobva vazoti aiwa kwete ivo ngava vachitanga kuenda kwavakasvikira maternity vanoona metron ariko iye ndiye anofanira kuziva kuti anoendesa kupi. Mirai makadaro zvakanzi naTinashe Karen Nyasha, a lot still needs to be done. It's said issues of maternal health are always taken for granted. This should be prioritized. Ikomendi yake ndobva vakubatsirai sister in charge vavo. Ndobva taenda kumaternity. Ndobva ndanosviko noti ndauyawo ndula kuona metron. Zvikanzi metron havapo imbogarai. Ndobva tagara. Ndobva tavamirira ndofunga takagara 45 minutes. Ndobva tazodedzwa zvikanzi vauya. Ndikapinda. Zvikachinzi mauyawo ndatafonerwa ndimi nenyaya yenyu. Tione ruoko rwenyu ndobva ndavaratidza. Zvikanzi saka mama fungei ndikati ndandiri kuda. Ndiani aikubvunzai manje kuti saka mama fungei? Ndimetron. Huku maternity. Zvikanzi saka apa imi makuda kutisungisa. Asi isu takakubetserai makauya muine dambudziko tikakubetserai dambudziko renyu but ndimetron yoku maternity vaita maternity. But istaida kukubetserai kuti murarame asi imi makanga maenda muditi muda kuvasungisa kana kuti mainobvunza kuti ndoita sei? Ndaibvunzawo kuti ndoita sei ndanzi ndiuye kuno kuti mundiudze kuti ndoendawo kupi nedambudziko rangu. Zvikai mauye zvino imi makuda kutisungisa asi imi makauya kuno muine dambudziko tikakubetserai kuti murarame but yezvo makuda kutisungisa. Ndobva ndanyarara nhaudera ndobva vakazonditi aiwa kwete chienda iyenyu kupublic relations munodi munoona vari kuvakudze zvekuita. Ndobva ndakaenda ndikanoona adhire vakanditi chiendai munonyora tsamba namanyora tsamba mozodzoka nayo tsamba touya toona kuti toita sei tozogarawo pasi as a board tozokufonerai. But kubva pandakaendawo havana kufona ndopa ndakazodzokera ndikati ndakangotarisira kuti muchafona muna. Tsamba yakaenda nani ndimakanoisiya futi? Ndakanoisiya. Ndobva maona munhu mumwe chete? Ndobva ndaona ivo futi. Zvikanzi tsamba yenyu munhu wacho haasi kubatika saka musiyai zita renyu ndozoenda ndonovaona. Havana kutaura munhu wacho kuti ndiani? Havana. Handiti? Ndobva ndadzoka saka kusvikawo pari nhasi havasati vandifonera. Zvikanzi naSylvia Tavarwisa, please summarize the story. What happened to her? Ndichangosvika. Sylvia, nyaya iripo ndeyekuti vanhu dzine tsai vakaenda kuchipatara cheparire nyatwa mushure mekunge varifewa kubva kuclinic kwavanga vabatsirwa mwana kudziva rasekwa vakatakurwa vachibva vaendeswa kuparire nyatwa. Vasvika ikoko ndokubva varapwa dambudziko ravakanga vainaro, asi muprocess yekurapwa imomo vari kutiwo vakasungwa ruoko rwavo pavainge vachitorwa ropa. Chakanga chakasungiswa ichocho chakaita 48 hours chakavasunga chakazoonekwa mushure mazuva iwayo ruoko rwavo rwakange rwatopera simba. Zvakazosvika pakuti pari zvino havasisina kana zvigunwe nekuda kudambudziko iroro zvekuti pavakabuda muchipatara vana chiremba vakange vatorekomenda kuti aiwa takuchida kuchidambura ruoko rwenyu, asi ivo vakaramba kuti aiwa musandidambure ruoko. Vari kutsanangura ivo kuti mushure me7 months vakazenge ndopa vakakwanisawo kutozotanga kufamba kuti vakwanise kuita follow up nenyaya yavo vachibva vaenda kuparire nyatwa. Saka pari zvino vari kutaura kuti vakazoenda kuparire nyatwa musi wa30 May uko vakasonzi endai zvakare kumba munonyora tsamba muchitsanangura nenyaya yedambudziko renyu. Vachibva vadzokera zvakare kuchipatara ikoko vachinotibvunza kuti ko nyaya yangu yapapi. Zviri kunzi munhu anofanira kunge achiona nezve nyaya yacho kana kuti bhodhi yacho haisati yagara pasi. Nyaya muchidimbu
izvi zvakaitika kubva mugore ra2014 kubva muna August 2014 iye zvino tave muna 2017 zvakaita ruoko rwavo muri kuzviona vari kuti ivo pavaizvibhandeja pavakanga vachingoti kana vabvisa vakubvisa bandage chimwe chigumwe chobva chadonha pavanozvibhandeja zvigumwe zvobva zvadonha kusvika vasisina zvigumwe sezvamuri kuona pascreen uye zvakare vataura kuti vaizvisenzera vachishanda asi pari zvino havachakwanisa kuenda kubasa vari kutaura zvakare kuti mwana wavo aenda kuchikoro haachakwanisa kuenda kuchikoro akabva adzingwa nenyaya dzeschool fees nekuti ndiwo vaiona nezvake zvakanzi naJessica Misha. What happened? Please wanna know. This is what I've just been explaining to you. Zvakanzi naMatthew Gas, shame. Mwari ngavatibatsire vana veZimbabwe. Zvakanzi naPatricia Mandlovu, matron is such a disgrace. Lack of knowledge kumaZimbabwean nurses is too much. Matron vanoda kuendeswa kuchikurubi and a nursing license needs to be revoked. This is her comment, Patricia. Lokadia KC zvakanzi sorry yenyu. Grace Sivanda, do not leave stone unturned. Please, human rights lawyers, get involved in this case and help this woman. This atrocity in hospitals should stop. Tinashe Karen Nyasha, she should be compensated by the government. We are also waiting to hear some views from you on how best this case can be handled. Uye kuti anokwanisa vanhadzi vanokwanisa kuenda kunoonani kuti nyaya yavo vabatsirikane vamwe vapa masuggestions avari kutaura kuti vanofanira kuvasiwa, but what you should know is Netsai is unemployed. She might not be able to have enough resources to approach the lawyers so that she can get assistance. She may not have enough resources to also fight the hospital through her own lawyers. Saka kana paine vakambosanganawo nedambudziko rakadai so, kana paine vane hama dzakasanganawo nedambudziko rakadai so, tinokumbira kuti mutipewo macomments mutiudzewo kuti zvinofambiswa sei kuti vagozotedzerawo nzira iyoyo. Zvikanzi naMorris Musambudzi Chimombo, shame. Sylvia Tavarwisa, shame. Sorry my dear. Yokai Taruvinga, total negligence. I don't think the matron is trained. She needs to be stuck off. Nyaya iripo ndeyekuti matron havasirivo vakakonzera dambudziko iri, asi kuti kun matron chavakazongotaura chiti ndechekuti wave kuda kutisungisa isu takakubatsira. Dambudziko rakasangana navanhadzi riri mumaoko anachiremba nekuti anachiremba ndivo vaiatenda kuna vanhadzi Netsai vari muchipatara, handizvo vanhadzi. Metron ndimetron. Nyaya iripo ndeyekuti vanachiremba ndivo vaiita izvi. Saka havana kukupai pamakaenda kuparire nyatwa hospital public relations department, havana kukupai time yekuti nyaya yenyu inezo tinokufonerai kana kuti kwapera mazuva akaita sei, kana kuti imimi munozodzoka zvaita sei? Kwete vana vandipa. Saka nanhasi muchiri makangomirira kuti vakufonerei. Zvakanzi naCleopatra Gezi, I think the same lawyers who helped others without charge should help you. Which ones are those? Grace Vanda, presenter, please refer here to all those many human rights lawyers in Zimbabwe. Please. Grace, can you also please help me with the names of or contact details of those human rights lawyers? I'm just a presenter helping you to also views. Yokai, are there any lawyers to help this lady? Please. Mubvunzo ona Yokai zvakare kuti varipo here magweta anokwanisa kubatsira vanhadzi, asi chandasezva kutaura vandaita ndekuti vanhadzi pari zvino havana kana coin kana sende rekuti vakwanise kuita vaende kumagweta. Presenter zvakanzi naGrace zvakare, presenter Martin should never blame this woman for suing the hospital. Remarks are evil. Ndofunga handina kuona zvanyorwa naMartin. Yokai Taruvingadzoka zvakazvikanzi vanachiremba vacho, I don't think they are well trained. Inyaya yeiko ndichangojoina. Tiri kuendera mberi nenyaya yatinayo. Regai ndibva ndadzivisa vatariri kuti
tisati tatanga chirongwa chino vanhu vekuparire nyatwa group of hospital public relations tavafonerawo zvakare tichida kubvunza kuti nyaya iyi vanoiziva here. Vabvuma kuti hongu nyaya iyi tinoiziva. Tikavabvunza kuti nyaya iyi yakaitika mugore ra2014 asi tave mugore ra2017 kosei pasina chiri kuitika. Vakati vanhadzi ava vakanonoka kuuya kuno nenyaya yavo, saka takuchitanga kuchiita ma-investigations. Vanhadzi tikavabvunza kuti kosei imi makanonoka kuenda nenyaya yenyu, vakati ivo vaidzimbikana, vairwara, vakange vasingakwanisi kumuka. Vakazokwanisa kuzviita izvi after 7 months ndipo vakakwanisa kuzotanga kumukawo. Vakazotangawo vamuka kudaro havana kuenda kuparire nyatwa, vakatanga kuona kuti ruoko rwavo rarapwa here, ndokutanga kuendawo kunana chiremba vari kudhuze nekudzvarasekwa kunova kukuwadzana uko vaiwaniswa rubatsiro kuzosvika vakwanisa vazosimba vakutanga kuchifamba. Rimwe dambudziko ravakasangana naro zvakare nderekuti mwana wavakabatsirwa akabva ashaya zvinhu zvakavabatawo zvakare zvakavadzosera kumashure. Ndosaka vari kuti nyaya yavo ivo yakabva yamira. Vekuparire nyatwa vativimbisawo zvakare kuti vari kuita ma-investigations. Vaita ma-investigations vatorawo ma-contact details edu vativimbisa kuti vachazo tifonera kuti nyaya iyi yave papi. Zvakanzi naGrace okay, makomenzi acho ndaaverenga. Saka tuti imimi pari zvino vanhadzi rubatsiro rwamuri kuda nderwei? Inapa ndaikumbirawo kuti pari yenyato ende bhadhari nokuti ndiri munhu aizvishandira. Ndiri munhu anga achizviitira basa rangu rese nyangwe pamba. Handina chandichakwanisa kana kuita. Ndanguwo munhu ndina chandokwanisa nokuti ndaishandisa right left harishandi. Ndiri munhu kana kubasa ndaikwanisa kuzviitirawo zvinhu zvangu ndirimo. Hapasina chandichakwanisa kuita. Saka pavakatinyurai tsamba apa zvavakatinyurai chichavakati ndai munonyora? Vakati ndai munonyora kuitika kwazvakaita pazvakatangira kusvika pazvakazogumira kusvika zvamaviwo yezvinhu. Saka ndichibva ndanyora. Asi havasati vakupindurai? Havasati vapindura. Zvakanzi naLocadia KC, nhai Mwari, this is said. Tiri pachirongwa apo tiri kuti regai pane mazano kuti nyaya iyi ingagadzirisike sei, vanhadzi vangakwanise kuwana sei rubatsiro, sezvo manzwa kutaura kuti inini ndakanga ndiri munhu aizvishandira, pari zvino handichakwanisa kushandisa, uye she was, if I can say, a right-handed person, munhu aikwanisa kusenzesa ruoko rwavo rwekurudyi, asi havachakwanisa kana kuita mabasa. Mwana agara kumba, haachakwanisa kuenda kuchikoro nekuti kuchikoro kuri kudiwa mari ye-school fees. Tiri pachirongwa paZim DITV. For those that have just joined us, thank you, and you haven't missed so much. We are discussing an issue or an incident that happened at Parinyatwa group of hospital where my sister here, Netsai, was admitted. But when she came out of the hospital, she was worse off than she went in. So we are looking for views and comments and how best she can be assisted. Makambotsvaga here vakawanda vataura nezvekuti ma-lawyers for human rights, kune anonzi Zimbabwe Doctors for Human Rights, makambonzwa nezvavo? Makamboenda kwavariwo? Ndakaenda. Vandifonera kuseni. Aya madoctor kwete malawyer? Handina kuaona, handina kuzivawo nezvavo. Handiti? Okay. Makaenda kuma-lawyer, Zimbabwe Lawyers for Human Rights? Ndakaenda. Makaenda rini? Ndakaenda last week. Saka vazondifonera. Chimbomirai makadaro. Zvakanzi naTafadzwa Chimwanda. Zvakanzi naPatricia Manlovu. Can I have the details of mama? Please, ndivabatsire for the time being. Patricia, ndichakumbira maproducer kuti vaise number kana kuti tinogona kuzokupa number kuinbox kwako so that uvabatsire sekutaura kwavaita. Zvakanzi Grace Vanda, matrons in hospitals should make an inquiry, do investigations. All people who were involved should write their statements to explain the events, and also witnesses should write too. Matron should also protect the patients, not the dodgy doctors.
Ask help from those human rights lawyers who have been volunteering to represent political activists. Patients can even go to court without lawyers. Muruzhinzwa hanzi munokwanisa kuenda ku court musina kuenda kuma lawyers. Makambonomangana nyaya chekumapurisa? Kuita. Handitika vanga vasati ndinofunga nezandura wavapa vanokwanisa kuenda vombononzwa kuti zvinofambiswa sei. Zvakanzi naGrace Sivanda, ladies of UK ngatibatane tibatsire. Aiwa tinotenda Grace, ndinoimba ndiyo zvakare wakumbira kuti ruda madetails avahanzvadzi madetails avo tinokupa, uyewo sekutaura kwavaita kuti madzimai ari ku UK ndinoimbawo kuti nevese vari kunze vasiri ku UK but zvizvarwa zvemuZimbabwe munokwanisawo zvakare kuvabatsira. Kana muchida nhamba yavo tichakupai, kune vada nhamba yavo ku inbox tinokupai zvakare muvabatsira ikoko kwavari. Zvakanzi na Patricia Mandlovu, thank you vahanzvadzi. Aiwa tinotenda. Saka mati manga musati mamboenda kumapurisa? Handitika munombozamawo zvataurwa kunzi mukaenda kumapurisa munoripota nyaya yenyu muzonzwawo kuti zvinofambisa sei. Zvichida zvinogona kuzobatsirawo mapepa enyu kana muchinge makuenda kwavari kuti ndakaenda kumapurisa, mapurisa akati zvakati zvakati. Kana vasingakubatsirei, kana vachiti endai kukoti, mapurisa sevanhu vemutemo vanokwanisa kuziva kuti nyaya iyi inobatsirwa sei. Zvakanzi naPatricia Mandlovu Manyara, Grace Vanda, let's help this lady. Please inbox me tione zvekuita. Aiwa tinotenda nekubatana kwaakuita madzimai vanahanzvadzi kuti vabatsire. Regai timbotora kabreak tigozodzoka zvakare tichitaura nenyaya iyi tichiona kuti tingabatsire vahanzvadzi netsai sei pazuva ranhasi. Rambai muinesu. Yezvinoenda udzinofadza zvichiverengwa nababa Vashupi. Ibata murefu, bata mupfupi gore 2017 chirongwa chedu Star Bright. Zvese maharakani kupinda makwikwa acho nekungoonawo zvako. Mibayiro yacho mavhu nemarara kusanganisira mari, mafoni, maresidential states nezvidhina zvacho pamusoro uyewo nemarecording contracts. Nokudaro uyai nevaimbi, vatambi, vananyanduri nemuwo inoita nyambo sezvendaichiita kare. Kana nemuwo nezvipo zvakasiyana-siyana uyai musi wa21 kusvika musi wa22 July 2017 tinenge tiri kubhindura pabhindura police ground. Musi wa25 July 2017 tinenge tiri muHarare Gardens for the street kids and the homeless. Musi wa30 July 2017 tinenge tiri muHarare kukuwadzana pakuwadzana 6th round. Wasara gore rino kuStar Bright. Star Bright inguva yako yekushaina. Sport Records continues to grow locally, regionally, as well as internationally. Sport Records are the pioneers of the Zim Dancer movement. Meanwhile, big up to IRT, DJ Box, Dread Barty, and the royal family. It's not cantankerous, it's undangerous. I'm Oscar Bambuka, Outer IRT Productions. Meanwhile, Kushanda Handi Mire. Mama Musandich Kire, Kushanda Handi Mire, Baba Musandich Kire, Kushanda Handi Mire, Mama Musandich Kire, Kushanda Handi Mire, Baba Musandich Kire. Inomukira mangwanani, amaindi no shandaini, mundi mamundi shaye, ngaita kuti zangu sifaye. Mai, pamunondinzwa ndichiti am Oscar Bambuka. Muninga muchiti ije ko baba pepa ndinorowa mangoma asi mafa. Kushanda handi mire mama musandichkire, kushanda handi mire baba musandichkire, kushanda handi mire mama musandichkire, kushanda handi mire baba musandichkire. Inonzi ichachezia uchingo kia ichasvika nguva yazvichakuitira. Sha mira semurume ukasadaro aulume zvisina basa usabvume ita mhuri irarame. Kushanda handi mire. So it's official, the man is here. We shall be talking to him in a couple of moments just to find out what's happening.
Now, I know that you'll be performing alongside a couple of artists in Zimbabwe. And it's my first time, and I know Zimbabwean people is very excited. My, pamunondinzwa ndichiti am Oscar Pambuka. Munenge muchiti ije. Ko baba, pepa ndinorowa mangoma. Asi mafashanda handimire. Mama musandichkire. Kushanda handimire. Papa musandichkire. Kushanda handimire. Mama musandichkire. Kushanda handimire. Papa musandichkire. Kushanda handimire. Mama musandichkire. Kushanda handimire. Baba musandichkire. Handimire. Musandichkire. Handimire. Musandichkire. We are streaming live from the capital city of Harare. Thank you for joining us, and for those that have just joined us, this is ZimDI TV online, and like our Facebook page and also share some of the programs that we stream live. On Friday we have Reconnection presented by Elizabeth Chengeta, and also remember we have programs live with Oscar Pambuka, live with Justin Mashasha, Zim Artist presented by Mukoma Sylvester Tafumane, and this program is called This and That, a program that we discuss various issues affecting people in the country. It might be you, it might be me, or any other. And for those that want us to visit their areas, or they have issues that they think we should also discuss in the program, get in touch with our executive producer on 071 5068 regai tidzokere kuma comments zvekare zvikanzi na Eunice Mukamba, please you two brief us. We are just joining in the program. Zvikanzi na Tafadzwa Chimwanda, can you please give an overview tichangosvika lokadea. Okay, regai timbopindura Eunice Natafadzwa. Eunice Natafadzwa, nyaya yatiri kutaura nayo mu studio nhasi ndeyavanhu dzinetsai Matibe vanogara mumusha weDzivarasekwa, avo vakaenda kuchipatara cheParare Nyatwa mushure mekunge varifewa kubva kuDzivarasekwa clinic, vabatsirwa mwana, vasvika ikoko chevakuru sekutaura kwavakaita changa chisina kubuda uye chakanga chichida kuchekwa, ndokubva